Saimako. Wala DJ Gaza. Very good Ice Boy Sim Saimako. Very good Zera. Very good Ice Boy. Saga. Let's have a Murgudapa. Thank you, Ice Boy. My DJ, running from the top. JT, Zera East, Segubo, Grenade, link up. Yeah. Look. Jagrineti. Yeah. Zera East. Link up. JT link up. Jagrineti link up. Asekubo link up. Yeah. Right. First slot ready number 1 in the vampire energy. Number 2 second slot in the JT energy. Number 1 wakuro kundi Jagrineti and Mirana Mwako. Number 2 Sekubo energy. Saka 1 for 1, 2 for 2 energy. Right about now, number 1 has clash on number 1. Number 2 has been on number G. Sakata Munuaku so partner ya kwanizi. Munungami repane partner ya number 1. Number 2. JT just swap now 1 and out someone. Right. Totanga na ugwandizi. Gara mire ibakona baba. Mire imakadara. Segumbo na JT andizi. Apa bari kubula number 2 ndizo erenga rangu. Apa bari kubula number G. Apa bari kubula number 1 andizi. Tozo tsaka number 2 wachi 3 boss bari kubula number 1 2 na G 3. Thank you my DJ. Run it. JT Banangwana. Yeah, don't go to Jimmy Munem Konyo Maxi at Katimuji. Come at Kono. When I'm at the Gary Togo. What can go to Namato? Chikunga Chitwaga DJ. Are you ready? Nikati, Putina Kapega Nike, Marikukanga Maspaiki, yes, or a good Nike, Baut a second one, either Taiki, Udavana, that's your other jet, Baut a second one, the Anti Robin, Baut a good Ivana, Abate Zemi, you want to be the Futika, watch I know, because he didn't na JT, but a sanga na face yake kungeondo yego. Okay, what is it? Go there now, not to go patana. Durani. Okay, mazana chachisa. And this is wrong cheni but muchawa na ora 2024 kukombeni gotoro. Ukone uku patani tuwazora. One by one of them and this watch for. Tawata kana kabajaya wendi shora. And this go kutaka ameni zora. Ujiwa mambo mawajanda tomora and skumira kukawiropo. Jitopita yake kero sa treson. Nijipuditsa mambo monge mabokol. Jimachini dine opo zimakato. Kamaje manje dini remove fashion. Natibizwa nempana wabuti bichon. Transi jetune zimatera Samson. Say kubana mutora big bone. Walibana anopanye pa dragon. Invite. Gaza. So, giri mo digi na ipashi singa bisisike. Akati tura jibla yo mkobar sike. Gaza. Durani. Ya Israel.
mana kona pepe ndizo azopengera mabini ane saineti kuradzoro kungera mbare msuwe chikoku Wachana so takakara ne baby diritu tamandada meza mari pasi kutipu achingo ndoka kaona kutipu tamadafuza kambodo ke kutiso agori kesa RMC kana agori kesa RMC kana in 5 one drop gas seinzodora wekushiba kungekura gumbo ndomuchikora Keti akapeka bharu ona tumatamata kuti ne bharu ozese gumbo iri ndiri bhurugu ndakata chanduru auzebe uturu ora itamana nanga mchikoti ndabe papa ndi hande gaza ndabe papo hande boys chi ndabe papo hande ndatichi pastage anodzingo dzoro kuita bandamba komisa zvimapanda mana nezvazvitu zvakatamba izvai bana izvai Pula gaza izvai bana wacha iva dati mukomea mutori futi stepo munoenda kwalangosi kuri yapo nekutise gumbo ndinenge popo patinosvika mfana utaro watopo tinowapedzera Vari kuti chaitisi msanoko vari kuti segumbo sinzanoko vari kuti JT ndiasi msanoko izi saka automatically uyo number 2 handiti right segumbo vana vari kuenda vachaclasha po number 3 handiti zera east manumber 1 tobasa manumber 1 handiti Zera East, link up. Zera East and Jack Grenade. Shoot for shoot. Jack Grenade. Jack Grenade. Jack Grenade. Ini muri kutamba kana zoma ngoma ngoma kazviramba nezveri maplay akitenge katamba so saka andina kukorera kupfungwe kana kuti nyamba Mukomo kufera aiwa bezero tinini makafera pati nasi kuduro wotichakera papa takabata sudi watibata wachisunga saka tichisunga tachitinya saka tichisunga tachisunya
Mkomo wangu hapa front. Mkomo wangu hapa front. Wari kuti Zera si mzema wako. Wari kuti Grenade si mzema wako. Wari kuti Zera si mzema wako. Wari kuti Grenade. Saka Zera ndo namba 1 yedu. Alright. Zera number 1, JT number 2 anditi. Takune number 3 anditi. Segumbo na Grenade. Ndizo ere. Grenade Segumbo. Wabanaona lakuda kudiviringa. Wote kujindato zukataka shinga. Wote kujivacha enda kurushinga. Watarumende masuze futika mashinga shinga. Wote wanonitaura. Wote mangoma ndogo shaura. Ende topisa uke paura. Wote paura. Ini denge diomba. Berara malaifi ya gare badirizi hiro. Washana huu Nakati mkoma ila watanzi Agona kumira mira fanenge mpanzi Yukusumu kamsoro fanenge chimanzi Iza Mose Yembe ya ganzi amiri Nayari mubati nakato mubaba muliri Baute Kuti di chotiri Ninogote Nakati mkoma ini amnaskiri Yembe yangu to ya ganzi kapamiri Asishotire nyaisha karaka pamiri Manyanya kuhonda Ibasaka na goti papa Apa mie unotakuwa Bana wangu tokuuza bunongo sakuwa Ende kuhosha manini Korora iwete kufunura Wauze kusungura Kati kumbo inini ndino kupasa Chako shekuti iwobu kuiwanza Iza Saka waote Usanditariza zisonge chifuta cheku Seku boy nini boy ditori meshidi Waote kuti dino tozi legi ini do wachira something Mkoma mabufumuka Washana huu Nifeka Zikati mkoma ikona kupatikana Ndaona mangoma kama kukundikana Nazoona mkoma makutukana Ojo Laute gasa Magona tumapasa Saga Napoti Mkoma Kango maizi ajada kuchoka Kana masaya zegui mpaka chingotika Washana mkoma ini ndino Saga napoti poisi Ini ni futi nditori pasta Kumukoti wewe utori pasta Bunogu mambo maseku mbonda kamasta Unenge simendi bunogu ndino kuplasta Ona iwewe ndiori pa hembe pako Ndino kona kukutuka kuti Mkoma masaya Kasutu Kenya kuenda imuno taya Kana kuenda pasta ukieleka Iza Wana Saga Nikati Chitamboro wa supa Zapika sauro nyambe arma pupa Unongona malaizi takusipa Wamba mafuti jino itakuwa zipa Iwe Egono ndipa mani supa Wapana unopani chatongo chururuka Au nimpa mani unorep Saga nagoti wote Muofa mbana ndo mupisa Januari to Machi Akusaiza futika agagaga pachi Seku bodi no pisa chifuza ama wachi Lomu zetu muisa utaka Izingoma akusiku imbaraka Wauze niko walenzi yaka Ndokupokera mani mukemu nekupena Nasi uno tinotoshitana we mambana Izisango maye Ceasefire Easy The number 3 The number 4 Ngama zogoroje Amashoka bakumkura Anapana arikupikisa ngasi mujise ngoko ndikupikisa Saka number 1, 2, 3 wepa mena Mupana vampire Kutungaira zvekusvika pakuchemera Uhindi pamotanya mawaya Kazora kuti uri kupambaya Kudena dirurane mupana ndokudhara Pachizi Saka Ipapo
Kurutike mazana jachisa Kambo wakahora akanaka na winu Kauya kakapeka zisituturo green Takana longa uko kumabini Ndururani Kurutike mazana jachisa Kunondo mpegeza gemenzi Unemazi budzi gemenzi Shut up, be loud again. Why don't be loud? Shut up, final. Saka zondatia ndizi hili ndio zazungorika. Saka chachi neta chi. Chachi neta chi. Chachi neta chi. Alright. Saka iwewe. Wesu pia leti ya rupi. Wesu pia leti ya rupi. Alimo shaika wawe. Wesu pia leti ya rupi. Ice boy. Ice boy. Holani kwa zangu. Saka tabu toka na batriga. Tabu toka na batri anti. Saka iwega na Ice boy. Ice boy. Ice boy. Namba 2 ali. Saka tibuti zera. Awina. Pake anditi. Ajika muno wake alibu ajika wale. Zera ajika ugu. Ugo. Zera ajika ugu. Anditi. Aitena andi ajika na zera yo. Tawa wina. Elesi wao. Waduki. Waduki. Zera wina rake anti. Kwa anabu wina pake leo. Zera kabisa masaiti. Amiri ya finali. Saka inini kwa ndika tosa uyu. Nempana wewe. Kwa ndika tosa uyu. Nempana wewe. Totaka na bila final na Zera. Ndizo wewe. Ndoa nduguti uyu. Ndoa nduguti wewe. Gaza kaisa wardrobe. Maziranda nenge mopu Toku chopu Mupana vampire Kushiba seka kameta tara Holani, amana abisuku dwaya nidi. Dino drama oko anidi. Jabuku dara sheta ndisu. Zabakera. Anidi yale. Tada de una.
you. Zera oye! Sekuru oye! Big deal oye! Cactus oye! Ati oya! Ati oya! Right. Thank you so much. Shinoda Kutenda. Alright. Turn around. Right, tinoda kutenda anditi kune mapartners edu akakwanisa kuti chirongwa chanhasi chienderere mberi zvikuru sei Big Joker vakaita kuti chirongwa chedu chibudire zvakanaka. Tichitenda zvakare Tsodas vakaita kuti chirongwa chedu tichitenda zvakare Tsodas vakaita kuti chirongwa chedu chibude zvakanaka sezvachiri zuva nhasi. Tichitenda zvakare Richlands vari panapa. Toda kutenda zvakare Team Talent Hunters iyo yaita kuti chirongwa chaitika nhasi chinge chiri in place. Right, tinoda kuti congratulations kuna Zera East nekuhwina kwaita National and Central Cup Clash 2024. So ndoda kusira mkana uno kuna mashoko apa kuna Big Joker regatives motivari kuti maerana ne 2024 Cup Clash tisingakanganwi timu yanga tichifamba nayo inoziyo a decade of action on reducing drug and substance abuse. Mkoma vakamirira Big Joker teams zvakamira sei? Okay. Takutaura mashoko abva kuna Big Joker dekuti zvinowanika kune vese vakundwa muzuva ranhasi muchauya next year zvinowanika even pamutambo webhora. Saka tiri kuti rambai makashinga next year dhimi munge Tsodas promotion. Okay, vamiriri veTalent Hunters Zimbabwe wabwasvika. Yes, sir. Tinokutendai Mr. Tusi. Thank you. Right, vamiriri veTsodas promotion. Madziva FM. Yes, sir. Madziva FM. Come closer. Right. I think takatangira ukoko. Zvinonyasoti. Yes, sir. Dai tebhuru yedu yanyasoswedera kunoko. Tebhuru yedu yanyasoswedera kunoko vanyasota space. Right, mukuru Lodza wapa nzvimbo. Regatitange nekutenda. Tichiramba tichitenda. Sure. Because tichazoramba tichivatenda. Big Joker. Andeti, Big Joker. Mukuru wedu ndo waita kuti chigemu chiite power. Andeti, yes. Wakamira nesu uye wachinesu tofunga murungu wazviona kuti wakatomira nesu. Havana kubotisiya iwe adeti watitsigira pachimutambo ichiti Cup Clash yedu yaitwa zvakanaka chaizvo. Ndofunga manga muchiona mhirishonga yanga iri shoma. Big Joker wanga waripo anditi. Yes sir. Toenda kuTalent Hunters Zimbabwe. Wamunoona I hope no aziwamesa wanditi Mr. Tusi Tala. Yes sir. Do kuTalent Hunters Zimbabwe.
Saka tinowatenda Talent Hunter Zimbabwe ndo yaita kuti chikombe ichi neurongwa hwacho nekamurongero zvinge zvichiitika muzuva ranhasi. Tinotenda ndo waimhanya warume wacho ivava zvekare toenda kuMadziva FM. Nyaya dzese vesa participate panapa zvitori automatic kuti kana music yako yakutonoplaya paRadio FM yakutofana kutonoridwa nekuda kwekuti vatsigiri vacho vanga varipo Madziva FM. Zvisine kuti tinawo kusvika panguva dzino munokwanisa kuzvikwanisa nekusimudza ruoko vanhu vakuzivei. Tichitenda zvakare ministry Ministry of Youth yakatisapota zvakare kuti chirongwa chinochi chinge chiri panapa. Tinotenda. Right. So for now rega tidedze angari pa third position. Right. Tina Mukoma. Okay, position number 3. Tina Mukoma Ja Grenade. Position number 3. Ja Grenade. If you still around. Okay, pana zvandanzwa. Titangire ku 1. Titangire huru yadzo baba. Right. Baba kani. Wakoma nani? Yes sir. Tova tango tisimudza. Right. Saka Mukoma Zera. Yes sir. Muchatangira ukoko. Kuna mukuru muchiwa kwazisa. Muchiwa kwazisa. Yes sir. Tongo redu mshambai. 1 year. Kana une ichiji chimbumba mako basa rako raunoita rinoramba richirangarirwa nekuda kwekuti chinhu ichi chiri kumba kwenyu. Kana uri muartisti mavideos kuuploadwa internet data zvakawanda unozviwana nekuburikidza kwekuti unenge une ichi. Zvekare unozarurirwa mukana wekuendawo kumastudios anonzwika. Sure. Ipapo tinoramba tichitsigirana kuti vanhu varamba vachitamba chimutambo ichi. Madziva FM zvairi panapa tichitaura munhu wese achinzwa masongs aZera East akutonoplayiwa paRadio. Exactly. Vamwe vacho vanogona kufungidzira kunyepa handete. Madziva FM rega tikudze channel yacho yekuti mangwana chaiche unogona kutonochuna paRadio matosvika muchiibata imbonzwaiwo Madziva FM wachitaura. Mukangochuna pa 91.4 MHz. Zvinenge zvatoita. Tichasimudzira maartist ese wese apefoma achasimudzirwa neMadziva FM. Tinoimba mazvinzira mega. Zera East, come forth. Tichita handover. Zera East. Kana kuti Panase adete. Zita rebasa anonzi Zera East. Vaimbomuziva chinzani? Kwete Vampire chete. Ainzi Vampire King. Saka Vampire King ndo waZera East. Zera East ndo wakwane chikombe last year. And this year wadzokorodza zvekare zvichireva kuti chikombe zvakare. Mashoko akanaka kubva kuna mukuru Big Joker. Asi kapu yamunoona kapu ikai haisi empty. Kapu yamunoona iri loaded. Adete. So pa first position pana Mukoma Zera. Vachitambidzwa chimuti chavo, vachitambidzwa chikombe chavo chegoridhe handitika. Vachakudubura mune bhuru ririmo nekamwana kacho. Adete.
DJ Gaza. Ayo, tingazo upenze energy ndara mashanda kare. Denta anzi ngaibude mara yale. Iyo.